For you to be able to fulfill your destiny, your glorious destiny, kuti iwe uzadzikise ramangwana rako rakanaka, it doesn't happen just because righteousness has been imputed on you. Hazvingoitike njene kuti kururama kwokupiwa kwapiwa kwauri. It happens because you apply righteousness. Kunoitika nekuti unoita kururama in your daily living. Mazuva ako ekurarama. You can be born again. Unogona ngo wakazvarwa pano. Ready for heaven. Wakagadzirira kuti and suffer on earth. Asiwo tambudzika panyika. Because you are not applying nekuti hausi the righteousness that has been given to you. Kururama kwakapiwa kwauri. If you are going to fulfill your destiny, kana uchazenge uchizadzikisa ramangwana rako, it is required that you apply, zvinodiwa kuti iwe uite, the word of God in your life, shoko ramwari muupenyu wako. Not just hearing it, kwete kungorinzwa bedzi, but hearing it to do it, asi kurinzwa kuti uite, applying it, kuriita. Now the word of God is so difficult to apply, shoko ramwari rakaoma kuita, to a man, kune munhu who has not yet received the Holy Spirit, asina kugamuchira chipo cha mweya mutsvene, it is impossible, hazvigoneke, the devil will knock you down, wakaipa unokuwisira pasi. This is the reason why it is important for you then after being born again to then receive the Holy Spirit who will empower you to be able to apply the word of God. Ndicho chikonzera mushure mekunge wazvarwa patsva kuti ugamuchire mweya mutsvene unokubatsira nokukupa simba kuti many people know that if you tithe you get the blessing. Vanhu vazhinji vanoziva kuti ukapa chegumi unoona rupo. They don't. Why? Because there are some resistances that are there that are making them not to apply the word that they know it is going to bring blessings in their lives. Asi havaite nemhaka yei nekuti kune zvinorambira asi vachiziva kuti shoko ramwari ukapa. People know. Vanhu vanoziva that it is wrong kuti hazvisizvo. When you are married, kana wakarorwa, to have a small house, kuti uve nemudzimai, but they continue to do that, asi vanoramba vachingova nemudzimai, not because they like to do that, kwete nekuti vanoda kuzvita, but because they are not empowered, asina kuti havana by the Holy Spirit to be able to withstand, namweya mutsvene kuti varambire the temptation of having one, kuedzwa kwekuva nekari, the reason why you have come today is so that you can receive power to be able to withstand. Chikonzero newauya nhasi ndine kuti ugamuchire simba kuti urambe. Power is coming to you today and you will be able to stand. Simba riri kuuya kwauri. Power is coming to you today and you will be able to resist the temptation of the evil one. Simba riri kuuya kwauri nhasi ucharamba kurambira zvakare kuedzwa kwewakaipa. So there's going to be an impartation here. Kuchange kune kugovedzana pano. That impartation, kugovedzana, it is the empowerment, kupiwa simba today for you to live in line, to be disciplined, to live in line with the word of God, kuti uve wakadzika the word of God in your life, uye nekuita shoko ramwari mupenyu, so that the glorious future you are hoping for, you are dreaming for, can be realized. Kingdom light is the place to be, tending your darkness into light. Glory.